get into soul food with the BMC. Dr. BMC, good morning. Vanhu veZimbabwe mone machinera akaita vikendi kuno. Kukuchena kwamakaita. Aye. We are looking English. We are looking English. Gratitude. Singadjike nguva yenyu zvekare. Gratitude. Yes. Okay. I'll just use what you're talking about as a stepping stone. Good. Especially amongst us, also Africans, I've discovered that whoever decides to do something noble, munhu iyeye receive a backlash kana kuti receive a resistance inoita sei iri kudzidzisa vamwe kuti vasateedzera nzira yakanaka. Tiri kutaura pamusoro pemunhu ari kunzi ari kurambidzwa kupinda mumba maakavakira mai vake namai vake. So imagine kuti right now as I'm speaking and as we are discussing, there is an 18-year-old young boy anga achifunga pesa apa kuti pandichangoita upenyu hwakanaka. I'm starting with my mother. And then he hears that there's someone who is just like that, who is now stranded because they started with their mother. So unokuona kuti ivhangeri ichaparidzwa nenyaya iyi chete, maimpactiro yaichaita vanhu vakawanda negatively. So this mother avari one vari kurecruita a lot of Zimbabweans, and whoever listens or who's going to hear this ari kudzidziswa how to be selfish. Many mothers are going to be stranded because of this, because vanhu vachatanga kufunda kuti panyika panapa, start with yourself before anyone else, right? And when that happens, we have raised a selfish generation. Muri kuona here kuti munhu akatizisa, izvi ndazvipuwa naMama Lewe, kuti munhu akatizisa vanhu vanongoti mati akagara zvakanaka ikoko, tete vanenge vachiferefetwa, atambirwa, hanzi atambirwa, mukomana akanomuda chaizvo, at least kana atambirwa, right? Pozounzwa $50 kana 20 yokandwa pasi pedho ichinzitsvakirai kuno, at least vataura kuti ndo vanaye. Unoziva kuti vanhu ivavo vanogona kunyatsogarisana zvakanaka, but iwewe une 2.5 yako, 2.5, yes, oenda kundokumbira kuti urikuda kuroora. Maroora anotanga kuseni kusvika manheru, vanhu vachinetsana vachiudzana kuti dzokerai mari yenyu ishoma. Mukomana anozvuzvurudzwa agonzi kusvika vanosvika paconsensus yekuwirirana kuti okay, chitipai 2.5 chinotsvaga imwe 2.5 kuti tikupei mwana wedu. Vanhu vanodzokera vasina mukadzi wavo nepamusana pekuti vari kunzi vaenda nemari shoma $2,500, but kuine rimwe tsotsi rakatora mahara rikazoendesa 20 rikanzi no, at least mukomana ari kuziva kuti akakanganisa. So zvinopedzisa zvaakupromota kukanganisa. Kukanganisa kunoita sekunge it's an easy route. Yeah, I get pane you. kugona. It's like pane mweya here unopinda vanhu uno discourage whoever wants to do things right. Unoomesera kutoita zvakanaka. Exactly. Paunongoda kuita the right thing, unoomeserwa. Pane zvinhu zvakawanda zvokuti munhu akakubvunza kuti wakaita sei, kuti ndakangosvika paofisi ndikadaida, pasina munhu unozivei vanhu paine ofisi. Isi takacreata mweya wokuziva vanhu, wekuitira tumaconnections pazvinhu zvinogona kungoitika pachena chena pasina mumwe munhu ava involved kuti akuchestere. Saka we have promoted a generation isiri grateful pakuva straight. Unotoona ega kuti kana ndichida kuroora zviri fast, rega kuti fanira kutora mahara. Pandenge ndazowanawo kana 1,000 ndoendesa, hapazoita mutauro. Damage yacho vanozoti damage yo pamwe 1,000, 1,500 kana $500 ndinongokavha, at least ndambofanira fadai. Pane kuti uti ndida kusimuka, grocery racho unotoda kuvhura store. Kombi inozara grocery nemarooro. Unozoita kuti grocery riya parakatanga kutaurwa nezvaro, rakanga riri grocery raidyiwa musi wemarooro. Yanga iri huku, raisi 2 kgs, kabhodhoro kemafuta netumadomasi, kakanga ngori kagrosari kadiki diki. Ende mazuva ekutanga raisatengwa newakuwasha.
vari kugamuchira vakuvasha ndo vaitenga grosari. Hamene akazochinja magoalpost. Izvezvi munhu angona kuti achipedza kuroora achitopedza kuroorerwa mumwana wake achitovhura business yekutengesa magrosaries. Tuck shop. Why? Because kana munhu angoda kuita zvinhu zviri straight zvinofana kumeka sure kuti zvamuomera, anofana kunzwa kudzimba kwekuda kuva genuine. And then going straight into gratitude. Jesu achifamba kuenda kuJerusarema wakasangana nevarume 10 vakanga vaine maperembudzi. Ndobva vashedzera mwanakomana waDhavhidhi tiitire ngoni. Jesu achivaona ndokubva ati endai munozviratidza kuvaprista. Bhaibheri rinoti vachienda vakabva vapora. Mumwe chete ndokubva atena and akanga ari muSamaria. Ndokubva auya kuna Jesu. Ndokubva awira pasi netsoka ndokubva atanga kutenda. Jesu ndokubva abvunza kuti ndaporesa vanhu 10. Kwadzoka 1. Ko 9 vari kupi? Ndakambotaura nezvenyaya iyi some time ago. And only this foreigner has come back. Right? Jesu aporesa munhu aine kwaari kuenda. Kana kuti rather aporesa vanhu aine kwaari kuenda. Pavanhu vapora vachienda kunozviratidza kuvaprista pane 1 adzoka. But paadzoka munhu uyu awana Jesu ari panzvimbo yaaporesera vanhu. Iye Jesu anga aine rwendo. Which means Jesu haana kuvaudza kuti kana muchinge mazopora ndokumbira kuti muzonditendawo. But ziva kuti Jesu anga ari ready kutendwa. Wanga akamirira gratitude from them. Yes. Ndosaka asina kubva panzvimbo yaaiziva kuti kana vaakundida vanondiwana panapa ndandopa vandisiya. Jesu did not move an inch achienda kwaanga achienda. Anga akatomirira kudzoka kwavo but asina kuvaudza kuti vadzoke. Kureva kuti kana paine munhu anokuitira zvakanaka, kazhinji vanhu vanoita zvakanaka vanopretenda kana kuti vanobehave sekunge vasingade kutendwa. Da kukuudza kuti vanoda. Kana munhu akakuudza kuti it's nothing, it's not nothing. Usazoti mangwana kana azoita zvinoti rega ndirege kumutenda because akataura kuti it's nothing. Yes. Aiwa, iye ndiye anotaura kuti it's nothing. Nyatsotenda. Jesu haana kuti nditendei, but anga akubvunza kuti ko vamwe vari kupi? Manga mataura nguvai kuti vadzoke? Kureva kuti kana paine munhu anokubatsira, ziva kuti apedza kukubatsira ane chinhu chaakamirira. Anogona kunge asina kumirira kuti umubatsire bheki, but akamirira gratitude. Kuti ungova grateful kuti mandiitira zvakanaka. But ndichidzoka panyaya iyi, Jesu anoti kwadzoka only this foreigner. Kureva kuti 9 vakanga vari maJudha. 1 ndiye anga ari muSamaria. Remember the common the common slogan. Samaria namaJudha avafa vakachidzana. Right. Saka in other words, muSamaria paakaona aporeswa nemuJudha Jesu, akaziva yega kuti inini handikodzere zvandaitirwa izvi. Regai ndidzokere kunotenda murume uya. Aigona kubatsira hama dzake chete maJews. But neniwo ndabatanidzirwa. Regai ndidzokere kunotenda. Chinogona kunge chicho chimwe chete chakasevha murume uyu kuti azonzi naJesu kutenda kwako has made you whole. Which means Mwari vanga vakufusira pese panga pakambodyiwa namaperembudzi. Zvisina kuzoitirwa vakamhanya uko. Avo vakangoomerwa nemaronda, but vakasara vaine mavanga nepamusana pekuti vakaleka gratitude. Saka chakaita kuti maJews varege kudzoka 9 kutarisa Jesu voona ari muJudhawo, voona vachidhizevha. Haugone kushayiwa gratitude kunze kwekunge wafunga kuti unodhizevha. Entitlement. Vakamuona kati ndewedu. Tomuita kutenda nego ndezvekudhenish. Exactly. Many people are so bitter because of the people they helped. Haana kutarisa anywhere else. Aitarisa hama dzake chete. Ndodzaibatsira, ndodzaiendesa kuchikoro, vana vavaning'ina vake, vana vamadzikoma ake. Vana ivavo nhasi ndo vakaenda kumuprofita vakabata iwewe
kuti ndiwo kuva royal but uriwo wakavadzidzisa Amen. nemhaka yei nemhaka yekuti you are related to their biological parent vakabuilda inonzi entitlement. Ndauya kuzokuudza nhasi kuti no matter who helps you, even your husband, That's do true. not build entitlement. Always carry gratitude, Eish. because kunotori nevanhu vari married but pasina chaanowana kubva kumunhu waari married to. The fact yekuti uyu mudzimai wako anokubikira mahot meals, it doesn't really mean every man out there is eating a hot meal. True. Dambudziko nderekuti marriage yako maybe ndo chete yaunoziva wakapinda mumarriage ka1 anenge azokukurudzira akati imbopota uchibuda uchimbonoona kuti zvakamira sei. But rega ndikuudze Apo. zvauri kusangana nazvo mumarriage mako usafunga kuti zviri kusanganika nazvo kwese. True. Munhu wako ari kuita an extra effort kumeka sure kuti that house becomes a home. Murume wako ari kuisa an extra effort to make sure kuti landlord havauye vachinoka padhoo penyu nechibhakera chinoda mari yangu kana tibudai. Unofanira kushowa gratitude kana mwana womumwe munhu aitawo something, True. including mwana wamai vako. Eish. There are many people vasingachataudzane nehama dzavo nepamusana pekuti hama iyoyo yakazotiwo handichakwanisa kukuendesa ku-A level, ndaperera pa-O level. Ukanzwa kuti vakandiitira utsinye shuwa kundisiya pa-O level. Vachita life yo. Akakusiyira pa-O level ndiani? Akakuzvara rini munhu iye? Saka kunotori nevanhu vanotori ne-entitlement yekutosvika pakusatotaudza vanhu nepamusana pekuti akandibatsira kusvika apa. Vanhu kana vachiuya kuzokubatsira vatumwa naJehovha ende ukaona vanhu ivavo vabuda vasisachakubatsira zvirova kuti nguva yavo yekukubatsira yaexpire. Chitanga kutarisa futi kuna Jehovha uone the next person who is going to take over from where this person left. But that can only happen when you are grateful to where you have been taken to nemunhu anga achikubatsira. Amen. The fact yekuti munhu ati I'm going to help you nepandinogona napo, ukaona asachakwanisa haachapagona napo, akatotora vanhu kuti nepandinogona napo, zvikureva kuti haachagona munhu. Kunotori nevanhu vanogona kutokuudza kuti I'm going to take you to the university. Bosi kuna mwari kuti no bishop wamwe wacho anenge akatopromisa kusvika kuuniversity. Yes, anogona akapromisa kuenda kuuniversity nekuti ndo zvaari kushuvira. Anokuda to that level. Chirega kushandisa promisi yake to attack them. Because paikupromisa anga asingade kubhadhara chikwereti chako, wanga achida kungoshowa kindness to you. But did you pray for them kuti mweya yakamboita kuti baba vako vakushayire school fees iwewe irege kuteera iye? Hauna waiexpecta zviri automatic. Akatotadziswa newe kuramba achikubatsira, mweya madhimoni asingade kuti udzidze ndo akanosvika akanoita crip mafinances ake akati handichakwanisi. Now you are blaming them. How many days have you fasted for your destiny helper? Vanhu vakamira newe une nguva here wakamboti handisi kunamatira anything else, I'm praying for this person kuti mwari varambe vachiprovhaida nekuda kwekuti ari kuisa covering muupenyu hwangu. Aiwa, anoshanda ndiye anoti pese pauri kunamata you are always praying about yourself. Even uchibatsirwa neumwe munhu you are selfish zvokumunyima kunyange nemunamato usingatengeswe. Bishop. Uyu munhu ari kukupa maresources, chaari kungonidha kwauri munamato wawamunyima. Kungotiwo nhasi rambawo sadza uti mwari ndiri kutsanya nekunamatira nhingi, unonzwa kuti ndinofa nenzara uchidya sadza rausina kutenga. Saka many people vari bhita nevanhu vakaperera panzira. Iwo wakambodikana kutombotangawo. Unozoti kuna vamwe vanhu right now kuti anobhadharirwa rent maybe na someone, but paanowana mari yake haati kumunhu iyoyo this month musanetseke, mari yerent nayo. Aiwa, yatouye zvimwe zvinhu. Iyoyo inonzi ingratitude futi. So pane ingratitude yekuti hausi kuvhura muromo wako kutenda, koita ingratitude yekuti you are not even sincere with the person who is helping you. Kunyange ukaonawo maresources haunzwe kuda kumurerutsira. Unoona sekunge watotambisa maresources, wakutochanela kune other things uchiti izvi zviri covered ndaakati achadaro. Saka ndo zvimwe zvinozoita futi kuti mwari vamuti stop. Ndo zvimwe zvinhu zvinozoita kuti mafinances ake aita seanostrainika kuti akusiye, because mwari anenge achiona kuti you are an ingrate. Kune vanhu vokuti anochengetwa pamba zvokuti anobata $5 kunzwa kuti wakomana ndasuwa huku namagwiri. Magwiri unowaziva?
mapotatoes, Oh. chicken and chips, my zvekunzvenga pamba Mm. pasina chingwa, True. agonogara murestaurant agodya huku nemapotatoes oga $4.50 50 cents kadhiringi kaeta kutu guta kuzoka kupamba kuti Kuguta nzara mwoyo. pamba paari kuchengetwa nevanhu vanogara vachimeka sure kuti adya. Amy, that's so true. Denga rakatarisa such level of ingratitude. Unenge uine dhata remwedzi neunoraudzira pamba pasina madomasi, pagotaurwa so hapana ane dhorari, wakapfinyira $13 yako yedhata uchiti weduwe ndinodarikwa ne.com reworld cup. Vanhu vagotambudzika kusvika vanonokwereta madomasi, iwe uri pamba ipapo madomasi auchadya iwe nekuti uda kuisa dhata rako wega. Ingratitude. Ndoda kuti utendeuke nhasi, tarise mumashure kuti ndevanani vakamira newe vauri kuignowa iwewe. Because dzimwe nguva yes ane mari but nhasiwo ari kungonida $2, but nepamusana pekuti wakazvidhizaina in a way yekufunga kuti iwewe ndiwe wega unofanira kuchireceive, unonzwa kuomerwa nekuti umutambidze $2 iyoyo. You can't help munhu anokuhelpa. You can't help your own mother. Unoziva kuti vanhu vari kukubatsira vakaziva exactly mari yawadya uchidyira mugumbezi mabhisiketi vanorwadziwa zvekuti vanokudzinga iwe. Let us learn to be grateful. Thank you. Aye. Mabatsirika, tabatsirika. Thank you very much. Gratitude. We're also live on Facebook. Bishop, tinokutendai zvakanyanyisa. Kunoda kukubatai munhu waMwari. Okay, ndinowanika pa 773 115 025 773 115 025. Church inowanika pa New Fantasyland opposite Eastgate, corner Wayne Street and Robert Mugabe, upstairs Cinema 4. On Saturday, we've got a special service. You are invited from 12 up to 5 p.m. And then Facebook page, Dr. BMC. God bless you. Thank you very much, BMC Anzi. Atina Zera navo Bishop. Atina sure. Another message.